Andi wata udli chimunya. Ehe. Ameno jese. Uchasira nzara. Apa udli munyeve futi. Ndikupa nyama zvineko. Ndikupa nyama iri munyeve. Ina ndije munyeve ndongobvisa bvisa. Uchimbola nyama ndinodya. Wata udli munyeve chimbomira. Kungobvisa zvinewo magreen aya ndodya nyama chete. Saka ndiswere nenzara. Wata udli munya. Audli munyeve. Nyama ito munya. Indori munya nyama takaisiya madeko. But inyama. Asakaisiya madeko asi chimunya. Audli futi munyeve. Eno zvako. Ndodla nepako. Saka nyama. Munhu asingadli chimunya anodla nyama. Munhu asingadli munyeve anodla nyama iri mumunyeve. Usada kunyibira uzunga ere. Saka ndozvawaisira nyama yomunyeve ndisajira. Napo. Tofana nzara kwacho. Chero mvura kumwa. Audi.